Brenda Gold, Elvis Mangwiro, Tapiwa Nyamufukuza. May the good Lord bless you. I want to read the text. 2 Samuel chapter 12 from verse 18. Then David confessed to Nathan, I have sinned against the Lord. Nathan replied, yes, but the Lord has forgiven you. You won't die for this sin. Nevertheless, because you have shown utter contempt for the word of the Lord, by doing this, your child will die. Your child will die. After Nathan returned to his house, the Lord sent a deadly illness to the child of David and Uriah's wife. Verse 18, then on the 7th day the child died. Father, we thank you for your word. Speak to us, instruct us, correct us, empower us for the glory of your name. In Jesus' mighty name I pray, amen. David, watadzira Mwari, waita upombwe. Prophet Nathan vaenda ndokubva vataura naye. David zvino uri kuchema pamberi pemuprofita kuti ndakatadzira Mwari. So the prophet says, iwe hausi kuzofa because of this sin. Shoko rinoti mubayiro wezvivi rufu. But on this text, David was spared. Prophet Nathan ndokubva vati, the child, mwana wawakabereka nemukadzi waUriah, ndiye ari kuzofa. Mwana wawakabereka nemukadzi waUriah, anova Bathsheba, ndiye ari kuzofa. So David's life, he was forgiven and the sentence was changed. Asi ari kuzofa, asi kuti mwana wacho waabereka. So ndoda kutaura the mystery iri pamusoro pakuregererwa kwaDavid. Number 1, wakachema kuna Mwari. Number 2, rufu rwakabviswa paari rukabata pamwana wake. So the son of David watitaure nezvake ndiye watinoverenga kuNew Testament now. Vanhu vachiti vakaona Jesu achichema kuti mwanakomana waDhavhidha, mwanakomana waDhavhidha titirongoni, mwanakomana waDhavhidha, mwanakomana waDhavhidha titirongoni. So David was spared nekuda kwemwanakomana wanga abereka, ndiye akatakura punishment yababa vake. Hatina kubvira tanzwa zita remwana uyu, paringonzi the child died, the child became sick. So zvoreva kuti this child was nameless. Mwana waDavid naBathsheba wekutanga anga asina zita, ndiye wakauya kuzotakura sentence yaDavid. Rufu rwemwana uyu harunei nekutadza kwake nezvaaita, but rine chekuita kuti ndiye watakura the punishment yaifanirwa kuenda mulife yaDavid. So David pakurarama kwake kwese from that time achienda mberi, unofanirwa kuva a reminder in him. Unofanirwa kuva nekumwa kunzwisisa uye nekurespecta nekuita honor kuti nzvimbo yangu andaifanirwa kunge ndiri pano nhasi, asi nekuda kwekuti kune wakatakura my sentence and I was spared. Today I want to talk about Jesus. Basa rakabatwa paCalvary, sentence yaakatakura yaiva nechekuita nekudarika kwemunhu nekukundikana kwedu sevanhu. Hataigona kunge tine ukama nababa izvezvi dai pasina mwanakomana waDhavhidha wakatora nzvimbo yako yakatorwa. But dambudziko nderekuti unokanganwa, unosvika pakunzwa kuti ayo une zvaunogona, une zvauri kuita. Gamba life iri torarama naDavid kubva ipapo achienda mberi ndinoisa credit mudeath. So he is living because somebody died. Dai pasina kufa kwemwanakomana waDhavhidha, Dhavhidha ndiye waifanirwa kutakura rufu as punishment muzvivi nemukutadza kwake. But David was spared because the child died. I know rufu rwemwana uyu rwakarwadza David because he tried to fast and to pray. But nyaya ndeyekuti mwana uyu akararama
David anofa. So the prayer life here, David, I'll read as well. Verse 15. After Nathan returned to his house, the Lord sent a deadly illness to the child of David and Uriah's wife. David begged God to spare the child. He went without food and lay all night on the bare ground. The elders of the household pleaded with him to get up and eat, but he refused. Then on the 7th day, the child died. Action here, David Panaba is fasting, he is praying for the child to be preserved. But Prophet Nathan vamuudza kuti the child will die. You are not going to die by doing this, but your child will die. So there is a word, a prophetic word from Prophet Nathan. The child will die. Then Nathan achitobva pana David. David ndobva apinda mu fasting, ndobva apinda mu prayer for the Lord to spare the child. So prayer and fasting that David really against the prophetic word or the message of your prophet Nathan concerning the child. I want to help you people. I want you to get this understanding. Prayer and fasting must be led by the Spirit of God and by hearing from Him. There are times we pray and fast for what is supposed to die. And the kufa kwechini icho chokuchiro wadza, but kuri an advantage nekuita spare life ya David wacho. But David unotsanya just after Nathan afa. Unotsanya, unonamata. Kuti zvichida Mwari vape mwana uyu upenyu, mwana uyu ararame. But nyaya iripo David yaasiri kuundastanda ndeyekuti kufa kwemwana uyu kune chirevo in the future uye panguva yake. Nokuti mwana komana waDhavhidha, rufuro rwake, kurohwa kwake, kushungurudzwa kwake kune chekuita nerugare rwangu, neupenyu hwangu, nekuregererwa kwangu. So pane patinogona kupinda prayer and fasting tichida kuedza kuti zvinhu zvigone kuchinja, yet zvikachinja is our own disadvantage. So kunzwa Mwari, kuziva pfungwa yaMwari, kuziva mind yaMwari, kuziva shoko raMwari kunoita spare munhu kuti aregere kupinda fasting and prayer zviri against the will of God. Maybe I need to go deeper using a New Testament text from Matthew 16. I love prayer, I love fasting, but the knowledge is the best. Knowledge is the best. Why? Because there are times you pray and fast for what God wants to kill. Azvisi kukunakidza, hauna understanding yazvo, unotoda kuti chinhu ichocho chirarame chiite. But the truth of the matter is, mwana uyu ari kufa in place of David who had already sinned. So prayer ya David and fasting haigone kuva fruitful nekuda kwokuti God is on David's side. But David ndiye ari kuda kuti aiwa nyaya yeMwari dai yachinja. Matthew 16. Matthew 16 from verse 19. And I'll give you the keys of the kingdom of heaven. Whatever you forbid on earth will be forbidden in heaven. Whatever you permit on earth will be permitted in heaven. Did Jesus arikutaura na Peter? Don't forget this statement tinoiziva yekubhainda nekulusena. Kuti chawasunga pano kudenga chasungwa, chawasunungura pano kudenga chasunungurwa. The actual meaning of this text now is the opposite kubva kumafungiro anoita vanhu uye manzwiro anoita text iyi. Kuti Peter wapiwa simba rekuti chaasunga panyika denga rasunga, chaasunungura denga rasunungura. Uchiverenga nyaya iyi ndozvazviri kureva. But here is the understanding. Tarisa kwabvira nyaya yacho. Jesu abvunza kuti vanhu vanonditana. Ndokubva azobvunza vadzidzi kuti ko imi munonditana. Peter ndokubva ati muri Mesaya mwanakomana waMwari.
Jesu ndokubva ati nyama neropa hazvina kukuzivisa asi kuti baba vangu vakuzivisa. So zvinotangira pa-knowledge kuti uzoenda pa-authority yekuti chawasunga pano denga rasunga, chawasunungura pano denga rasunga. Zvinotangira pa-knowledge kwete pachishuwo. Kana tichiti zvinotangira pa-knowledge, knowledge ipi? Knowing the will and the mind of God. Ndo zvinoita kuti uoperate in a prayer life iri powerful to an extent yekuti chaunosunga pano denga rinosunga. Sei zvaudzwa Peter izvi zvisina kuudzwa mudzidzi wese aripo. Kurati nyaya iyi yanga isiri yemudzidzi wese aripo. Nyaya iyi iri kudirectwa kuna Peter nekuda kwekuti ane chimwe chiri unique, chiri different kubva kune vamwe vadzidzi vese. Chipi ichocho? Chekuti wagona kuita tap into the spiritual realm, into the frequency of the spirit, kuti agone kunzwa pfungwa yaMwari concerning Jesus. Nokuti Jesu paabvunza kuti vanhu vanonditani, human opinion, but pazoti imi munonditani, Peter wagona kunzwa. Saka Jesu atayo, baba vangu ndo vakuzivisa, baba vangu ndo vakuzivisa. Saka chauchasunga pano kureva kuti kana wakuziva kubva kuna baba, kana wakuita tap into the frequency of the spirit, you now know the will of the Father. Now you can pray. So the prayer yekubinda nekulusena I prayer yakatsika pa knowing the will or the mind of God. Haisi prayer inobva pakutsamwa, inobva pahasha, inobva pakugumbuka kuti zvandaitwa izvi ndoda kuzvipindira muprayer, zviri kuitika muupenyu hwangu izvi ndoda kuzvipindira muprayer, ndoda kuti kana ndachisunga pano denga ririsponde. Ichokwadi kuti shoko rinoti chawasunga pano denga rinosunga. But uchaona kuti kune nyaya zhinji dzawaedza kusunga nekubinda and the heavens are not responding. Hazvirevi kuti denga rakakumaka Mwari havakude. Nyaya ndeyekuti panotangira nyaya haitangire paearth, inotangira pakuti chiri paearth chakugona kubata the frequency of the spirit. Statement iri harina kuudzwa mudzidzi wese anga ari present, riri kuudzwa mudzidzi ari present but ari also at a level yekunzwa the mind and the will of God. Chaura kuti Jesu apa anga akutaura directly to Peter, verse 18. Now I say unto you, Peter, which means rock, and upon this rock I will build my church, and all the powers of hell will not conquer it. I'll give you the keys of the kingdom of heaven. Whatever you forbid, which means when you know the mind and the will of God, the keys are given to you. Which means the heavens will trust you with the keys when you have a heavenly knowledge. So makia ekukia nekukinura ekubinda ekulusena haasi maki akapiwa every disciple angari pa. Jesu ruto director directly to Peter kuti I give you the keys because unoita tap into the frequency of the spirit. So prayer yekubinda nekulusena haisi prayer yemunhu wese. I prayer vamwe vanhu vane access yekugona kuziva the mind of God and the will of God in heavens. So the keys are given. You don't take the keys. I give you the keys. I will give you the keys. So whatever you forbid, which means you don't have the keys as a person, but the keys are given to you by the Lord. Uchiapi wa say jaita say, because you have a rank in the spirit, you can now tap and know the will and the mind of God. Panapa David, the will and the mind of God out when a prophet Nathan, the child will die. Here no open them prayer now. Arkuda kulusena chakiwa ni denga. Denga natokia dog, the child will die in place of David for David to live. Here no bapinda prayer. Ekuda kulusena. Apinda prayer kuda zvichichinja. Yet already in the spirit, pane mamirira zvaita. Amadzangu, we don't pray to change the mind of God. We pray to be aligned to the will of God. Matsbaba Magrazi, I'm humble to see you online. Marwagitire nyasha munhu wamwari. Chiremba mwari aguropa fadze vakuchengete mstara Jesu. So nyaya ndikubata nayo panapa ndeyekuti we don't pray to change the mind of God.
we pray to be aligned to the will of God. I'll repeat again. Atinamate kuchinja pfungwa dza Mwari. Tinonamata kuti tikwane tipinde to be aligned in the will of God. David arikunamata kuti mwana ngaaregere kufa. Muprofita Nathan amudza kuti Mwari vakuregerera. Iwewe hauchafa nekuda kwechivi chavaita. Nokuti shoko unoriziva mubayiro wezvivi rufu. But nokuti Mwari vakuregerera nekuchemba kwawaita nekudemba kwawaita pamberi pavo, the child will die. But Nathan achingobva pana David, Nathan wakapinda muprayer. Wakatanga kuna David wakapinda muprayer akanamata akatsanya for the child to be spared, and the child died. So kune zvinhu zvinofa kwete nokuti hausi kunamata, but nekuda kwokuti dzimwe nguva hausi kuunderstanda the plan and the will of God. Icho kwadi kuti nyaya iyi David inotomurwadza nokuti ndozvaari kutsanyira kuti zviite, but haana kugona kuita tap into the frequency of the spirit kana kuti apiwa access through the prophet Nathan, but he went on to pray. Ari kuda kureversa the prophetic message with prayer. We don't pray to change the mind of God. We pray so we can be aligned in the will of God. Saka muchiona patinonamata, there is this line pa Lord's Prayer. Mutiregerere sikuregererwa tete tinotadzira. Kuda kwenyu, let thy will be done on earth as it is in heaven. Thy will be done on earth as it is in heaven. Kuda kwenyu kuitwe panyika so kudenga. So the prayer model ye prayer ndeyekuti I must be aligned mu will ya Baba. So when you know the mind and the will of God, your prayer will be effective. I will teach you one line. Regarding kuna Isaiah 60. That's my favorite prayer scripture yo. My favorite prayer scripture yando shandi sign in to bind and to loosen. It's Isaiah 60. Isaiah 60. That's my favorite prayer line text. Isaiah 60 verse 10, you know. Foreigners will come to build your towns, and their kings will save you. For I have destroyed you in my anger, but I will now have mercy on you through my grace. Your gates will be open day and night to receive the words of many hands. The kings of the world will be led as captives in victory procession. For the nation that refuse to save you will be destroyed. Okay, and the faith of Chivirenga, verse 19, Isaiah 60, 19. No longer you will need sun to shine by day, nor the moon to give you its light by night. For the Lord will be your everlasting light, and your God will be your glory. Your sun will never set, your moon will not go down. For the Lord will be your everlasting light. Your days of mourning will come to an end. I just go, kuna Isaiah 60, from 10 in Shienda, Shigaipere. This is the mind of God. This is the will of God concerning Israel, and I am Israel by faith. Which means when I pray, I just stand on the platform of the will of God. Ndoti Mwari, imi ndimi zuva rangu. Mwari ndimi chiedza changu. Andichada chiedza chiyandivhenekera kubva kune imwe nzvimbo. As your presence is my light. The mind of God, ukatsika pairi in prayer, otanga kutora your lines zaunoda concerning what you are facing and what's happening in your life. Kana kune vanorwa newe, vasingade kusumuka kwako, ndo paunotsika kuti the foreigners will come to rebuild your towns. Father, whosoever is against my life, use him for the better of my life. Why? The foreigners will come and rebuild your towns. Usiku kana maskati, my gates are open. So the mind and the will of God is in the word of God. So ukada kubainda nekulusena,
you stand on the word. Hautaure mashoko ako, unotaura shoko rake kuti rive rako. I'll repeat. Maybe I'll give you this example. Isi tichikura abereki vedu vaititsura kuti mwanangu kana maenda kunotamba mukaenda pa next door, musandokwata kudya pa next door. Mukanzi uyai mudye munoti takaguta. Right, toenda kundotamba. Just imagine. Moshedzwa kunzi uyai mudye, iwo utaura uchiti ndakaguta. What it's okay. Then maybe your young brother or your sister over ati tanzi titi takaguta. Kuripita kwaita mazwi aya kunotaridza kuti iye nemazwi aya haasi kuwirirana nawo, ndo zvaudzwa kuti ataure. Haana kupersonalize a message. Zvanzi uyai mudye obva ati tanzi titi takaguta. So zvakutozikanwa nevava kuti munhu ane nzara ende kudya ari kutoda, but ane mashoko aapiwa kuti ataure. Saka ari kungomataura, but haasi kuapersonalize sekunge ndiye ari kutaura. So in prayer something like that happens as well. Pane pekuti munhu anonamata akatsika pashoko raMwari, but harisi shoko riri maari, harisi shoko raanotenda, ishoko raari kungotaura. I want you to understand this. Shoko raMwari rinofanirwa kusvika pakuva part of you. Hauite ngori kukota word. A word ndo rakatokota iwe, ndo raunorarama ndo riri pauri. I give you the keys. Whatever you bind on earth will be bound in heaven. Haisi message yakapiwa munhu wese. Matthew 16. I message yakapiwa Peter. Nekuda kwekuti aita tap into the frequency of the spirit. Ndokubva aziva the mind and the will of God concerning Jesus. Which means prayer yekubinda nekulusiyana haitangire pakuti une zvawaboikana nazvo zvauri kuda kubinda. Haitangire kuti une zvauri kuda kulusiyana kuti zvibatike muupenyu. Inotangira pakuziva kuti is this the will of God concerning my life? Ndiko here kuda kwaMwari maringe upenyu hwangu. Kana wazviona through the word, either through the prophetic word or through the written word, kuti uku ndo kuda kwaMwari muupenyu hwangu, you will now pray a prayer of binding and loosening. Why? Because already waita tap into the scripture, into the will or into the mind of God. Chese chaitika muupenyu hwako chitsvagire scripture kana kuti verse. Kuti aiwa izvi zvaitika hazvo, asi Mwari vanoti kudii? Nemavanga ake takaporeswa. So paunopinda muprayer now, uchiita bind and loosen, you are standing on the word. You are standing on the word. So David prayed and fasted, but the child died. Kazhinji mufunge vadikani kuti tine zvatinochemera nekunamatira and things are zvaenda the opposite way. Kuti Mwari havana kunzwa munamato wangu. Gamba Mwari vanzwa munamato wako, but iwe hauna kunzwa pfungwa yaMwari nekuziva the mind of God. We don't pray to change the mind of God. We pray to be aligned to the will of God. Ufunge dzimwe nguva the will of God ukaitarisa pa situation yako inoita sekunge iri opposite, inotokurwisa. But one thing I know, God is faithful. God is so loving. Mwari rudo, Mwari vakatendeka. So vanozviita nechikonzero chaunogona kutadza kunzwisisa nhasi, but chaunogona kuza appreciate nekutenda mangwana. So let's trust in him. Let's believe in him. Let's search the scriptures. Let's pray. Even the voice of God. So that when we pray, we don't just bind, but firstly we look into the spiritual realm. Turn out, is this the will of God? So prayer is enforcing the will of God on earth. I'll repeat again. Prayer is a way of enforcing the will of God on earth. Storage. Prayer is a way of enforcing the will of God on earth. Prayer yafanana nemupurisa. Mupurisa haasunge munhu. Mutemo ndiwo unosunga munhu. But ukanzwa munhu achinda sungwa nemupurisa, ari kutaura munhu agona kuita enforce what the law wants. Saka uchiona kuti
iwo mutemo wacho haugone kusunga munhu kana pasina mupurisa, but mupurisa hasunge munhu, chinosunga munhu mutemo. I want you to play with these words. Ndikubatsire papo understanding a prayer. Mupurisa hasunge munhu, mupurisa anosunga munhu wachikora mutemo, zvokuti mutemo ndiwo unosunga munhu, but mutemo pasina mupurisa, mutemo haugone kusunga munhu. So zviri zviviri zvinoshandirana, mutemo nepolisi. So mutemo is the word of God. Police is you as a believer. Cheni dzako prayer. So prayer is enforcing the will of God to manifest on earth. Prayer is a way, or is the hand, the natural hand, that takes things from the supernatural realm to manifest on the physical realm. Prayer is a way of enforcing the will of God to manifest on earth. So what you want to prayer line, thy will be done on earth as it is in heaven. Prayer is a natural hand that takes things from the spiritual realm to the physical world. So what you want ajidi and ajigone and ajnakunaka kuti uye munhu asiri prayerful. Because mutemo hausunge munhu. Munhu anosungwa nemupurisa kana achikora mutemo. But chimwe chokwadi ndechekuti mupurisa hasunge munhu, munhu anosungwa nemutemo. But mutemo haugone kusunga munhu kana pasina mupurisa. So mutemo uriko, shoko raMwari ririko, zvinodiwa naMwari zvirimo muupenyu hwako. But sometimes things are not happening because hausi mupurisa muupenyu hwako. I want us to pray. You know the issues we are facing. And you know the will and the mind of God concerning your life. I am not the tail, but I am the head. I am wonderfully and fearfully made. Lord, thy word is a lamp unto my feet. Baba munotiropafadza patinopinda nepatinobuda. Ndiri kukutendai nekuda kwenyasha nerudo rwenyu pamusoro pemhuri yangu nemabasa atinobata. Imi munoreva mushoko renyu kuti I will bless the work of your hands. Maoko evana venyu ngaaropafadzwe. Mhuri dzavo ngadzichengetwe. Imi munotaura mukati, when the enemy comes like a flood, Baba ndinotaura kusumudzwa kwezviyero muupenyu hwedu nekuda kwokuuya kwevavengi against our lives. In the name that is above every name, in the mighty name of Jesus. Amen and amen. Hama dzangu, Mwari werugare vakuchengetei, Mwari wenyasha vakugonesei. Favor ya Baba ioneke mukati maupenyu hwenyu. We can also meet tomorrow, mangwana, same platform, same time. Mangwana ni pa morning devotion. Tigone kudzidza zvimwe. So today tadzidza concerning prayer, knowing the will and the mind of God, binding and loosening. Mwari wakuitire nyasha, Mwari wakuropafadzei, Mwari wakugonesei, Mwari wakuchengetei muzita raJesu Kristu weNazareta. We can meet tomorrow by God's grace nenyasha. Mwari vatisanganise zvakare mangwana. You can also be a partaker of this program, of this platform, by sending your airtime so that we continue to broadcast. Zvisina mahaso zakawanda. You can send your airtime on my phone number so that we continue to broadcast. So you can send your data or your airtime to Furemberi udzidzisana uye nekunamata on this platform. Mwari werugare vakuchengetei, Mwari wenyasha vakugonesei, Mwari werugare vakurwirei muzita raJesu Kristu weNazareta. Amen and amen. Bye bye. God bless you.